Most people havasugara upenyu hwavo chaiwo, not because havadi. They try but they stop because vanotya kutadza, vanotya kukonewa. Kakutya ikako will lead them into not trying. They become paralyzed in the fear of success. They stop giving their best. Vanotanga kupama excuses. Their everyday language is zvakaoma, hazviite. Vanozvivharira in their comfort zone. When they see ari kuzvigona, vanoti akaromba, akaba. They know the secret to success, but they just don't wanna try. Look at the people like Strive Masiyiwa, dai akati zvakaoma, dai pasina econnect izvezvi. Tinashe Mutarisi, Nash pains. If they can do it, why not you? Vanhu vakangofanana newe, 2 legs, 2 hands, and 5 senses. Iwo unotadza sei, why uchitya? Failure is the source of learning. Chiva shamwari nekukonewa nekutya. Taura naye, ask but paya kuti ndisabudira chii chakamboitika. Ndakatadzei ndichigadzirise izvezvi. Don't find excuses of giving up. You are a winner. Winners don't quit. If they fall, they rise. Vanosimuka neimwe power isinganzwisisike. It's not because they are different from you. It's because nyota yavanayo cannot be quenched by giving up. Usatya kukonewa, usatya kutadza. Mukukonewa imomo, you learn something.